Hi guys, so muri kundiona ndini uyo tiri kuKadoma panonzi paFamily 24 Hour Pub and Grill. Honai kuzara kwanga kukaita, honai makeki. Ah guys, takanakidzwa. Ndakazoti ndotanga hangu kuimba. Aiwa, vanhu vakaenjoya, vanhu vaifara. Honai kuwanda kwavanga vakaita. Ah, thank you guys nesupport yenyu mese, ndinokudai. I love you all. Aiwa, thank you very much. Aiwa, takaimba music yese. Uyo mufanhu wangu anoridza drum uyo akaipa, mukomana iyeyo anogona, anonzi Prince. Aiwa, honai vanhu vaifara. Aiwa, takaenjoya guys, takanakidzwa. Honai kablue kanda ndakapfeka chete. Ah, it was giving kan guys. Ona musoro chete. Aiwa, ah, ndainyatsozvifeela kuti ndaa ndakachena, ndainyatsozvifeela kuti ndanga ndakachena. Aiwa, it was giving, it was giving. Ndakanyatsoimba mafavorite songs evanhu vese. Aiwa, ese takamaimba. And surprisingly is what surprised me is vanhu vanenge vachitoziva music. Hapana song yangu yanda ndisingaimbi, vanhu vanga vasinga, hapana pavanga vasingadaire. Aiwa, takaenjoya kani guys. Vanhu vaidaira, vaiimba, vainakirwa tiri pastage. Aiwa, ah, ndakafara kani, ndakafara, handimbodi kunyepera. This year birthday rangu was just lit. Ndoda kungotenda the owner of that place anonzi Tafadzwa. Aiwa, thank you very much, Tafadzwa. You made my birthday. Ha, ndakanakidzwa. Haminosisi ribbon vanga vakutsvagewo pastage. Vandawo zvinhu kasisi vacho vanga vakutambawo vari pastage, vachitamba vari pastage zvavo. Onai akazoti kwasviba manje, vanhu vakutamba, vakunakirwa. Aiwa, takaenjoya, takaenjoya guys. Onai kufara kwavari kuita, onai kufara kuri kuitwa kani. Aiwa, takaenjoya. Aiwa, takanakidzwa, takanakidzwa, takanakidzwa guys. Chimboenjoyai muchiona henyu. Ndangobvisa hangu sound so that ndikwanise kukuudzai zvakaitika. Takaenjoya kana, handimbode kukunyeperai kani veduwe, kwainakidza. Kana usina kuya, aiwa, wakasaririra, wakasaririra, because kwanga kwakazara, kwanga kwakazara. Handimbode kukunyeperai. Ha, it was packed, it was packed. Ndina hangu uyo ndiri kuimba ndiri pastage, ndo basa rangu ka. Ko tingadii nhai veduwe, tingadii? Takazoti tapedza kuimba manje, takazoenda kumwe kunonzi kuHighbury, Highbury Hotel ndizvo, ameno chirungu kanhai veduwe. Uyu anonzi Stella, ishamwari yangu. Uyu anonzi Rachel, ishamwari yangu. Ah, nevana vangu, uyu anonzi Shamain. Ah, guys, family yese was there, band was there, everyone was there. Uyo Chipo mamuona. Aiwa, takanakidzwa, takanakidzwa. Stella anoda zvinhu, Stella anoda zvinhu kani. Aiwa, tisu hedu tiri kudya. Uyo ndiye bhabha wangu, mabhabha manyama, anonzi One Love Baba. Ndiye anondigera, anondigera musoro chichii. Aiwa, takanakidzwa kani. Avo ndivo producer vangu avo, anonzi Oxygen 5. Ndiye anorekodha music. Akazenge akunzi kushow ikoko hanzi Makumbe. Avo ndivo vane red, avo ndivo manager, anonzi Edson December. Aiwa, takanakidzwa. Takazenge taakudya, tapedza, tatazodzokera zvedu. Vanhu vanga vakungofarawo zvavo vari tichidya dinner, tiriko zvedu tichifara. Avo ndo aunty vedu avo, hameno kuti vari kunyarei, hameno kuti vari kunyarei. Aiwa, takaenjoya guys, takaenjoya, takaenjoya.